Vadiwa vatariri tinokugamuchirai pano paNimbe TV muineni Thelma Muradzikwa. Muzuva ranhasi tiri pano padare raChangamire Makoni and ndine murume wandinaye pedo neni uyu. Ndichamupa mukana yekuti azviintroduce tisati tapinda muhurukuro yedu muzuva ranhasi. Mukoma wangu ndokugamuchirai, mungazviintrodusa kuvatariri muzuva ranhasi kuti munoitwa ani? Inini ndoitwa Tawanda Gwasira, ndiwe muimba yamambo zvakanaka. Pachirongwa muzuva ranhasi sezvamanzwa tina Tawanda Gwasira. Mukoma wangu ndofunga mugore radarika oro munguva yadarika apa taisoonana padare panapa zvakanaka nakamba mazongoita nguva yamakati yamakadhisapiya. Mungatitsananguriro here kuti nguva iyoyi manga muri kupi? Nguva iyi yandanzikooneka ndiri pausungwa, ndasungusiwa negirlfriend yandakanga ndiri kudanga naye kuburikidzawo nekutiwo munhu wandakanga ndisimo kunyatsotrasta zvakaita kuti tizorwisana nokuda kwezvikonzero zvakasiyana siyana zvekusatrastana izvozvo izvi kusvikira ndazomurwisa ndikamubaya nebanga ndikatongwa nemhosva inonzi domestic violence and physical abuse. Ndikatongwa 48 months nekoti yakazondibvisira 12 months ndikaendawo kujeri ikandibvisira kuridza 12 months ndikasara 24 months kuita 2 years. Pa2 years ipapo ndakanopika gore ne10 months chiro ndandasaiwa ne2 months ndakazoburitswawo nekuda kwetsitsi dzapresident wedu wamunangagwa vakazoburitsa vanhu vakatiburitsawo kuti tibude kuenda panze. Saka mukoma munganditsanangurira here nguva yenyu yegore ne10 months muri mukati maipikira muri muchitongo like jeri ripi racho? Ndakapika ndakataka kupikira paRusape, ndakagara almost 11 months paRusape remand, then ndatransferiwa kuenda kwaMutare ndokwandakazonopedzisira chigore changu ndicho. Ndakagara almost 10 months ndiri paRusape kwaMutare. Nosvika ndakapinda ndiri muC class, then ndakaclassifiwa vanoita B. From B class ndokuitwa A class. Tiri pavo maklasi aya akamira sei, anoclassifiwa sei? Ndanzwa muri kuti makatangira muri kuC class bva maenda kuB bva maenda kuA. C inenge yakamira sei, wozobva sei paC kuenda paB, kubva paB kuenda paA? Akasiyana chii maklasi aya? C class dzimwe nguva unenge uine chigore chako inogona chakakura chiri more than 6 years, so unenge uchiri muC class, or else unenge wakatongwa but uine imwe nyaya futi inogona kuenda kukoti, saka unenge uri muC class zvekuti kana kuti uenda kubasa kunoenda vamwe dzimwe nguva uendi, saka unenge uri munhu anofaachirogara kukipini mukati. Then B class uri munhu ane chigove chinokopa 3 years and below, and mhosva dzako dzine dziri mhosva diki dzisiri wana repi, wana murder, wana chichi, zvinoreva kuti beta class wakukwanisa kuenda kubasa nekudii. A class munhu anenge akawimbika kana kuti ane good behavior, anenge aine good behavior, kana kuti unogona kupinda usina good behavior but wazoimomo tanga waita good behavior kuburikidza nezviripo kwacho. Saka iwanotoona kuti munhu
tikamudai so it's likely kuti izvozvi mapikiro aitwa nemajeri kare nemapikirwo akuita izvi zvasiyana. Izvi kwainonzi correctional ndeyekuti nerehab maizwa rehab yekuti vanoona kuti vanenge vachitaura vachikutsurai vachidindini vokutesta iwe kuda kuona kuti iwe mawiriro akaita nezvavari izvi zvasei. Vanoona kutuma denda wega usina escort woenda wodzoka uchienda uchidi uchidzoka. Saka ivo vanenge varitoona kuti isusu basa redu ratiri kuita tiri kugwana. Saka tiri papo mungatitsananguriro here nguva yamakaita muri mukati? Tinongonzwa vazhinji vachingoti mukati makaoma mukati makaoma. Chii chinombonyatsokuitika mukati momimi experience yenyu yanga yakamira sei? Chinhu chinoita kuti zviome mukati inyaya yekuti unenge watorerwa kodzero dzako. It's like this, tiri vanhu vakuru, tiri vanhu tiri nemadzimai, hauna mukana kuti unosangana nemudzimai. Taimwa doro hatisina nguva yekuti unokwanisa kumwa doro nekuti unenge uri mukati. Saka kodzero dzako zhinji dzinenge dzatorwa ende muri unenge uchitoiona nemaconditions. Panguva yenyu yamamuri mukati, zvii zvamaita mambotaura nyaya yekuti yave correctional service nerehab, mafambisirwo azvaiitwa tichinyanyo kutarisa kesi yenyu imimi, maizvifambisa sei? Mainyatsokuita nezvechii? Inini pandakapindawo ndakatodzidza mabasa akati wandei. Ndakatanga ndichishanda garden nekuti ndakutosiya kuti ndakuda kuita garden unodai nekudai. Then ndabva kugarden ndakashanda kudog section kunoitwa zvembo ndichitotsvairawo munyembo nechii nekudii. Ndokwandakazopromotwa ndichinoiswa kuita A class kusvika ndakushanda kugarden officers mess ndichigocha nyama zvekuti panditori panapa ndikada kuita zvekuti kubikira vanhu chikafu nekudina ndinotorwa zvekuti vanhu vanotonakidzwa because it's likely kuti pandakabuda magadha aitaura kuti hazvingaiti kuti munhu ungamuti usaende vanhu vakatorwadziwa kuti takasike nekuti ndakaita zvinhu zvakanaka. So ndakadzidza zvepigari, ndikadzidza landscape yekugadzira paloni pamusha kana kuti panenge pasina kunyatsomira, pasina kuenzana pasiri. Ndozviziva kuti ndinodai kana mvura inotsigirwa yakadai kuti isaverere napa ichiti taivhetwa yakadai, loni inoda kuti iswe yakadai chidai, tinogadzira maroka. So muri panguva iyi mati makaita gore ne10 months handi, panguva yese yama muri mukati mune nguva here yatingati makashungurudzika zvichida kurohwa kudidi, zvinhu here zvinoitika mujeri izvozvo zvikanoti imunoti kwenyu kwamanga muri manga makagara zvanga zviri right? Inini kutaura chokwadi kubva ndakasungwa kubva ndiri kwaRisapo handinambozvika ndakarohwa, asi nyaya inoitika ndeyekuti kujeri kwakangofanana nekuchikoro. Kune vano kuchikoro kuchaipo kwariko vaitorohwa everyday kuburikidza nenyaya yemusikadzo. Saka ndozvakangofanana nekuti kana uri munhu ari right munhu hauna chaunosangana nacho. Ende kujeri kuya mabhatasitiki akaredyuswa. Pajeri hapasitorina bhatasitiki because kwakuita kwane correction yekukorekta vanhu chete nemuromo takudai
dzikunguwa iyo ukangowaita musikanzwa isingadiwi unogona kuchajiwa nejeri kuwedzerwa mamwe mazuva pajeri. Ndopanda ndichida kuti ndibvunze kuti since muri kuti hakusisina mabutton sticks kuchaita zvekurohwa yacorrectional munokorektwa nemuromo, saka kune nhinhi dziya tinozoti pachikoro chese pane uya asikanzwi anoda kumbonzi anyatsobatwa kuti aita sei anzwi, saka kune vaya vasikanzwi vanochizokorektika sei kana vasiri kutonzwa kukorektwa nemuromo? Ndopanda ndakuda kubvunza kuti zvinofamba chini, zvinofamba sei? Vanowedzerwa anopuwa anowedzerwa chimwe chikamu zvangu pane neamnesty yakatoitika umwe wacho tinenge tisina kupedza zvigoro zvedu pamwe tetapika 1/3 yechigoro chedu president oti wira tsitsi asi anenge achitarisa kuti 1/3 yandapika itrits pamwe zvaright seni yangu ndandine munhu ndakakanganisira naye pa1/3 zvese zvekumutsamwira kuti akandisungisa kudi zvakatopera naiwo pamwe futi zvakatopera asi kuburiswa kuyako vanenge vachitarisa kuti iwe uchandorifoma here kana kuti zvichangafambisa, saka ukazodzoka futi amnesty kauya hauchabenefit because watoonekwa kuti uri nhu. Saka imimi kutobuda chako mukati makadzoka rini? Ndakadzoka Tuesday. And muri kufila sei kunge mave kunzi? Ndakafarwa chaizvo ndichionawo hama dzangu vana mudhara vana vangu vangu vatishandaona wese ungoziva kuti mwana wasipo kusvika akaita manyamamire nerongo manenge ari kwake pamwe mudzimai wanezingaendo wakadai vana vachienda vanakuridza nekuti iwe kana uye baba pamba breadwinner zvinhu zvinosara zvisina kupezana. Saka pakubuda kwamakaita apa kumba zvakagamuchirika sei? Ndanzwa muchitaura pekutangisisa kuti chakaita kuti musunge ngeri nhau yekuti manga makonana negirlfriend ande apa ndiri kunzwa muri kutaura nezvemudzimai, so pamakasungwa akazvitambira sei? Kubuda kwamaita zviri kutambirika sei zvichida kubva kune mukadzi wacho wana nedzimwe hama? Tiri panyaya yemukadzi anga agara ndakadorera ndechekuti mukadzi akanga akamboenda aenda kudaro, saka inini ndokakazotsvaka girlfriend uyo endakowiriranawo naye nekudii chingobatsirana chidii ndichengeta wana wake iye achengeta wana wangu chidii, but mukadzi achibva azodzoka tiri murudo nekuyaura adzoka kudaro mukadzi wacho haana kuzozvinzwisisa kusvika pazoitika zvaitika. Saka mukadziwo munhu akanga akufambawo maprofiti nekudii kuti pamwe ndakazvivhirikiza pakuyagadzvana ndobva zvaita ipapo. Saka ndizive kuti ari asi mukadzi ndinzwa kuti aneiona. Saka zvichireva kuti kubuda kwamakaita makatodzoka mukadzi aenda zvichida marriage iyi apasi. Ko dzimwe hama dziri kuzvitambira sei? Dzimwe hama vanenge vari kutozvitambira nekuda kwekuti ivo vanoziva kuti vasinawo chikoro ndovaya vanogona kuti vakaona munhu angauchera vanenge vakuti havasina trust kuti pamwe anogona kuita zvese pamwe yatova mhondi kana kuti yatova mbavha yemakoko kana kuti but wane chikoro sezvakaita baba vangu vanotoziva kuti munhu kana aenda kucheri atove good teacher to others kuti aiwa zvinodai kana kuna akutokanganisa. Saka ndakudai
togone kutosupaisa vamwe. Saka tingati kubuda kwamaita imi pachezvenyu muri kunyatsokufila here kuti shuwa mave good teacher to others? Inini ka nekuda kwekuti ndichitorimo mukati mazvo ndanga ndichitobatsira vanhu vakawanda kuti aiva ndichitotsura vanhu. Okay. Saka tichida kuenda kunopendera ndeapi mashoko amungada kusiyira vatariri musi waranhasi? Nokuti chinongodiwa kugara zvakanaka mucommunity nevamwe, ende paunoita chinhu iwewe unofanira kutanga wafunga first wozoita chinhu kuti ndikanga ndadai so mangwana zvichazowei. Ende jeri rinopedza nguva ende rinovhiringidza maplatsi ako sezvizvi ndakafanana nemwana arikedwani kutotangisa pana nyowani kudikwana. Saka hazvibatsiri of course ndadzidza because tine dzimwe mhosva dzataitopara tisingasi kuti imhosva but izvizvi ndatotoziva kuti iyi mhosva yakati imhosva yakati imhosva yakati imhosva yakati kuburikidza nevamwe vanhu ndaitoona vaini mukati kuti azosumwa nemhosva yakati uye asumwa nemhosva yakati asumwa nemhosva yakati. Alright. Ko mashoko amungada kutaura kuhurumende kana kune mukuru wenyika akaita kuti mubude neamnesty musharo wenyu usati wanyatsokwana? Ndinoda kutenda wamunangagwa ndibaba vedu nerudo zvikuru sei kana ivo mai auxiliary Mnangagwa nebasa guru ravari kuita rekutora vana vari kuita zvemadrugs vachivatsura vachivakanzera kuti vanzokezi nekuti nyika yanga yada kuenda mumawere yanga yashata. Tirimo mukati kuti atirohwa nehana kuti tinogona kusvika wana zvisisina kumira zvakanaka nenyaya yemadrugs. Saka ndinoti waMnangagwa uchi kuburikidza neamnesty yavakatipawo kanganwiro yavakatiitira kuti tikwanise kubuda muchingoro chedu chisati chakwana. Saka ndinoda kuvatenda zvikuru. Aiwa, tinokutendai mukoma tawanda nenguva yamabvuma kugara nekukurukura nesu nekutodzidzisa vamwe vari kunze uko. Vadiwa vatariri panhefenyuro yeNimbe TV nhasi sezvanamboreva tanga tina mukoma tawanda avo vaenda vafamba nesu muchikamu vachititsanangurira rwendo rwavo rwavakaita vari mukati mechitirongo kusvika pakubuda kwavo neiyo yambiro yavapa zvekare kunemi vaoni nevateereri. Ngatisanganei zvekare panhefenyuro yeNimbe TV mune zvirongwa zvakasiyana siyana zvatinenge tichiburitsa. Tisakanganwe zvekare kufollowa nekulaika maplatforms edu eNimbe kubva kuFacebook, Instagram, Snapchat, TikTok, YouTube. PaYouTube munongoenda mungonosubscribe Nimbe TV nekulaika. Musakanganwe zvekare kutena on notification bell. Tinotenda.